Wakati upenyu hwandiomera ndauya kuJoni ndanzwa nekutsvaka mabasa pasina chinobuda. Ko chii chaizobuda ndakakorera pachitembo? Muchishona munotibarika. Namai vangu vainge vafa nguva yavo isati yakwana. Baba vangu vainge vati vaida kuti vahose vachekwe zvinhu zvese zviri munhengo yamai vangu. Hanzi circumcision. Circumcision for what? She had gave birth to 5 children. Then from nowhere, she had to go through such a gruesome pain. Amai vangu vakarwadziwa, vakachema. And you know, as a child, zvinogwadza sei. Zvinobaya pakadzika pemoyo. I wish I could heal. Asi ndakanga ndiri mudiki. It's been 32 years now. At the time, ndakanga ndine 10 years. But up to today, ndichinyora email ino, ndinonzwa misodzi ichizara mumadziso. Ndinonzwa hasha. Plus I feel kuti I failed my mother. Vakazoiswa mungoro kwakumhanyiswa kuchipatara. Iko kumhanya kwengoro kumhanya here. My mother bled to death. For what? For a cultural ritual being introduced mumusha. Takakura upenyu hwaigwadza nekushaya mai. Baba vangu vakazotanga kuita mombe dzakawanda mushure mekunge amai vangu vashaya. I don't know kuti zvakaita amai vangu ndizvo zvakaita kuti mombe neupfumi zviwande here. Asi ndichandoziva ndechekuti vakasiya ronda mukati mangu. Ini ndini ndaiva mukuru. Ende ndinorangarira zvese vividly. Pikicha yekuona amai vangu vachichema vachigwadziwa mushure mekunge vabvisiwa zvinhu zvese zviri munhengo yavo inoramba irimo mupfungwa dzangu. Haibudi. The pain yavakaenda through inoramba ichingorimo mupfungwa dzangu. Every time pandinozvifunga mwoyo wangu unotsemuka. Mai vangu vakavigwa, ndikavaona vachidzikiswa muguva. Fiye, kuhla kuti upenyu huchazovei. Ndakaona rima ndichitarisa ramangwana redu nevana vamai vangu. Ndiani aizotiprotect mumusha mai muzere vakadzi vanenge vachitomainda competition yekuda kudiwa nemurume. Nguva yekuzotarisa nherera vaizoiva nepi. I became overprotective kuvana vamai vangu. Ndikatora position yeumai mukati meupenyu hwavo. Takakura 1 chikoro ndakangogumira panzira. Asi shungu dzaive dzekuti vana vamai vangu vave neupenyu huri nani. Ndivabvise pabarika apa. Ndiko kuuya kwandakazoitawo kuJoni ndiri musikana webasa. Basa iri ndakariwana mushure mekunge mwana wevamwe mbuya ainge auya kumasungiro kumusha. Akati aizoda munhu ari reliable aizosara nemwana iye kana udzokera kuba. Takaenda kuHarare vakanonditoresa passport ndokubva tazouya tose kuJoni. She was a very nice person to me. Takagara for more than 5 years vakazoti vakuenda kuCanada nemhuri yese. Ndakarwadziwa asi vaive vati ndisanetseka basa ndaizoriwana vaizondiendesa kushamwari yavo. The friend was not very kind. I lived there for more than 8 months. Pay ndaingopiwa kare chete pamwe pese aingwa mastori. Ndiko kubva ndaona kuti gore zvakatopera pasina chabuda asi ndichingoshandira. Ndakabva ndikanotsvaka rumu yekusheya neumwe musikana. Ndaive ndine ma-savings from my first job. Tete, I'm very single and now I'm in my late 40s. And ndiko kubata kwandakazoita mushonga. Ndaive ndanzwa nekushaya basa. And I'm not going to justify kurumba kwangu. But I know for a fact kuti life has never been kind to me. Kwaive kusiri kufa ndekupi. Ende pazvakatanga ndaive ndanotsvaka mushonga welucky kuti ndiwanewo basa. Nekuti kubva zvakaenda murungu wangu kuCanada handina kuzombopera ndawana basa. Asi mushonga wacho pandakasvika kuna sekuru wakabva watora a twist. Sekuru ava vakangonditi unoda basa here omari. Ko handiti mushonga welucky waizoita kuti ndiwane basa ndozowana pay inova mari. Yaiva good person. Ndaida mari. And sekuru wakandibudira pachena kuti paidiwa chipiriso. Was I in a position yekudeura ropa? And this was a simple question. Yes, I was. Sekuru vakati kwaidiwa veropa vepadyo. Ndikati harisi dambudziko iri. Kwanditi baba vangu nehama dzavo vakavhiya mai vangu nhengo yavo. No painkiller, nothing. Yes, I took the pen and I wrote mazita avo in bold. Ko baba vangu ndiva 1957. He was still alive and his relatives ndakavanyora also. All these years I've always wanted revenge. Ndaitomboda kuvatsvakira vanhu vanovasunga ini ndosvika ndotsika pakati pemakumbo avo ndovati ya vakauraya mai vangu. I've always played this
in my mind, but the day never arrived. Asekuru ava vaive vane plan. Ndainatsoda kuti vafe rufu runorwadza sezvavakaita amai vangu. Sekuru vakati pave pakanaka tete. This was for my mother vakafa. Baba vangu ndakavabaya netsono pamwoyo pavakabuda mufananidzo wopamira, and I did not hesitate to do it. Bundu raive mumwoyo mangu raitsadzikira. Ndakaoneka ndikaenda kumba. On my way back home, I was hoping kuti it works. Ndaida kuti vafe baba vaya, and ndakazosara ndosvika kumba mamessage nemafone call otopinza. Hanzi tomuudza sei, regai titsvake vakuru vataure naro. Iro drama rine vanhu wafa wanaka kutanga kuisa baba vangu pamastatus. Resi izi sekuru, apa dzinza ngari kure, handichiva nechipare. Tete, ropa rababa vangu ndiro rakatsiva kucheka kwavakaita mai vangu neriza, ende mari ndinayo, vana vamai vangu ndinochengeta, ende vari kupera kufa gore negore hama dzababa vangu. I'm not touched, ngavafe, and for now I'm at peace. Ropa ramai vangu rakaenda mungoro kusvika ragwamba was paid for. Yes, my mother will not come back to life, but ndakatsiva zvichazouya zvichaona ini. I have a nice life. Yes, I'm single because sekuru vakati no murume, asi chikuru kwaiva kutsiva ropa raamai vangu. Kuromba ndakaromba hangu. Tit for tat. Tete, vasikana vechidiki havateereri. I told her, I warned her several times. Munhu aita kuganza nemurume wangu. Vasikana ava ndotoshaya kuti zvivindi vanozviwanepi kudana nemurume wangu. Murume wangu chero pabonde pakanga pasisina chiripo. Ini ndaingoti pamwe ifodya. Akaneta nebasa kozi anoshanda zvinorema. Zvomene ainge akaneta kozi ngero rake raimupedza simba. Munongoziva munhu anenge ane zvaanoda pamurume munhu anoita chikapa chembiri zvekuti murume unodzoka kumba akaparara. Handiti munoziva kuti zvokuba zvinotapira. Ko varume vari careless ka machats havadelete. Mainhiya ndaigara pasi ndoita kuverenga nyaya dzavo, and I understand that their love, it was unbreakable. Vaigoti kuita revision yezvavanenge vaswera vachiita. Aiwa, mwana wamwene aiva murudo. Asi vatete imbozvibvunzai kuti uri iwe unonzwa sei kana murume wako achirumbidza umwe mukadzi zvausingaitwe iwe. Ndisati ndazvibata izvi, baba vandaiti kuvaranira mvura mutabhu, ndoti kuvapfugamira, kuvapa chikafu, kweko kuvaremekedza, kuda mhuri ikwavo. Vamwene vangu havagoni neni, hapana chavanoshaya. Mvura vaichera kure, vana vavo vaisaona need. Ani ndikati bodozve, mama vangatambure, ndikacheresa bhoho kwawisa Jojo kuti amai vabatsirike kutaura kudai raini rese rinochera mvura pamba pavamwene vangu. Sola pamba pamama, magetsi ega ega parozeva. Ndinotumira grocery every month. Tete, mari iyi ndeyangu inobuda muhomwe mangu personal. Ndini ndisingadi here kupfekawo hembe dzekuteki, but ndaiti ndiri kuitira mbuya vevana vangu, mai vemurume wangu. Tete, handisi kuti ndiri mutsvene, ndinokonewo semunhu, asi chero nhasi murume wangu anopupura kuti ndaizama. Murume akangotanga kuluza interest. Nyaya chaidzo pakanga pasisina. Kungoti denga ndere blue, aigona kuti aiwa ndere yellow, udotanga kupopota. Aigona kupedza mazuva asingatauri neni, ko kuzoudzwa kuti ndakashata pameso. Same man who married me 10 years ago, ndakanaka. Kana ndaive ndashata, ndaive ndatoshatira kumba kwake. Hiri ndainge ndaona mifananidzo yake akashama munhare mbozha yababa wekwangu. Vana vangu tu vainge vasachabhadharire fees on time. Mota yandaive ndakatengerwa yakatorwa ikapiwa Hirida. Zvinhu izvi zvakaitwa pachena. Ndaive ndamboedza kuvatsiura, akandiudza kuti murume ndewedu tose. Imagine kutorerwa mota yaunenge watengerwa nemurume wako ichinopiwa girlfriend, iwe wosara usina pekubata, ukati utaure uorohwe. Sikana uyu akatanga kuita munzwa mukati menyama dzangu. Ndakatanga kuona kuti vana vaizokura vasina baba. Semaonero angu, Hirida ainge aine pakanga akatsika. Handizivi kuti murume wangu ainge akamuhlisa chii. Kana uchida kuona munhukadzi achiita muromo, pinda mumba make. I warned her several times, asi pekupedzisira ndakazoti enough is enough. Mushure mekunge
andidira mbama. Ndakazoita decision inondiremerana nhasi, asi she pushed me to the edge. Ndakanopuwa mushonga ndokunzi ndiuye nenguo yemukati yashewe. Ndakaenda nazvo zvikabva zvaenda. Hirida waigara muraini ndiri kuseri. Ndaiti ndichida kumashops ndaimuona achityaira mota yangu, ini ndichifamba netsoka. Shewe vainge vouya kumba kamwe pavhiki kuzotora hembe chete. Pasina chinguva Hirida dumbu rakatanga kuzvimba. Tete munhu akasviba kuita tsito, dumbu rigoita kunge munhu ane 40 weeks pregnancy. Akanga asisachakwani mota iya yainguva iri yangu. Mudumbu make makatanga kurwadza. Family yake ikauya kwandiri kuzokumbira uregero. Ini ndaida kuti iye auye, asi iye akaramba. Ndiko kwakava kupera kwaro. Musikana akaramba achizvimba dumbu. Kusvika musi waakavhara maziso, akafema mweya wake kekupedzisira, kukava kupera kwazvo. I was willing to forgive you. Ndosunungura pandainge ndakasunga. Dumbu rake roserera, asi pride yake ndiyo yaakafira. Sekutaura kwandaita, ainge ambondidira mbama. Zvino kuti azodzoka achipfugama kumukadzi wakakonzeresa pain, akanditorera mota. Imagine kundimotiwa, kunditorera mota yandainge ndatengerwa nemurume wangu. Vana vangu ndiyo mota yandavaendesa kuchikoro. Ndakazovaisa patransport. Upenyu hwedu hwakachinja in a very painful way. Chikafu chaicho mumba ndindaitenga, asi mari yangu yainge isingachakwana. Murume akanga afuratidzwa naHerida. Ndizvo zvakazonyanya kuita kuti nditore kuita decision iyi. Ndikabva ndamupfuudza. Vatete, ini ndakanga ndisingadi kuti Hilda afe, asi ndaida kuti kana agwadziwa nemudumbu make aizouya kwandiri opfugama, okumbira ruregerero, ochera chikopa kuti iye aizosiya nemurume wangu. Asi Hirida akasvika pakufa nenharo, akasvika pakufa nepride. Hezvo tiri pano, upenyu huri kuenderera. Murume wangu akadzoka kumba, mota iya akaidzosa, asi ndakanga ndisingazoiti zvekuchinjana dinira mota nepfambi. Ndakabva ndaitengesa. Ndinorwadziwa kuti Hirida akaramba kukumbira uregerero, ingadai asina kana kumbofa. Mhuri yake sekutaura kwandaita vakauya kuzokumbira uregerero, asi ndakavati ndaisaziva zvavaitaura nekuti ndaida kuti Hirida iye auye face to face, asi Hilda akaramba. Vatete, Hirida akafira muchivi. Hirida akafa pamusaka pekudana nemurume wangu. Hirida akafa pamusaka penharo. Ingadai asina kuita nharo, ingadai asina kuomesa musoro, ingadai akazviisa pasi akazokumbira uregerero, ingadai ari mupenyu. Ndatenda. Good morning, Zimbabwe. Good morning, Zimbabwe. Saka guys, ndo nyaya 2. The first two stories that we got. Yekutanga iyo ndiye mwanasikana ari kuti inini amai vangu vakafa, vakaitwa female circumcision, vakabviswa nengo, vakafa zvinorwadza, pasina painkiller, pasina chii, nemunongoziva kumusha setup yachona. Ende kana wakarogwa, especially vanhu vakarogwa kumasvingo ndokuhwira idzidzi vedu we. Nekuti panongoitwa madecision ende iwe haugoni kana kuramba kuti aiwa iwe ende kana uri muroora mumusha umu hauna sei. Ndoita handisi kutaura this in a bad way, asi ndinongotaura kuti vanhu vemasvingo kwaitodiko nevanhu vemasvingo. Vanhu vemasvingo vanongokuonesa moto uri muroora ugosha kuti woita sei. Ndakaona mukadzi akanzi ndakaenda kunorukwa nemukadzi izvi, vatete vakadoti nhasi hausukuruka, uri kuita hameuti aifanira kuita sei, kwaibika here, ndokubva abika svika asi hausukuruka. Uyu aida kuti awanewo mari ekutenga mapamba. You kind of like lose your freedom. Ukarogwa navanhu vemasvingo. Vanhu vemasvingo musauya kwandiri kuzondataka. Saka nyaya ndokutaura ndekuti semwana uchiona mai vako vachichecheudzwa mapatsi mukati, for what? That thing is sensitive. Munhu she bled to death. Ropa rikasara mungoro. Mwana uya akaona richipukutwa ropa ramai vake, akaona mai vake vachidzikiswa mugomba.
handisi kuti kuropa kwakanaka, asi ndiri kungotaura kuti vakagwadzisiwa. Ende futi dzimwe nguva unobva wadoti nini harega nditsvakewo nzira yekugwadzisa, asi handiti ndikuti shoko raMwari rinoti musatsiva. Kutsiva ndekwaJehovha, nekuti iwe kana wotsiva unotsiva zvokupedzisira, hezvo mhuri yapera. Achirongesa nawo kavanyora mazita ine bold kuti nhingi nanhingi ndoda kuti mufe. Kutsiva mafiro akaita mai vake. Alright. Saka handizivi manje kuti tingati kudiwe. Vedu vari kungotaura kuti aiwa ndonyaya yangu iyi, inini handisi kuzotsvaga rubatsiro kana kuti kudiwa. Ndiri kungokuudzai kuti vanhu vomba kwedu vakatigwadzisa. Ma-in-laws vedu munombozivawo here kuti vana vamakaroora, varume vana vamakaroora vanotobvawo kudzimba kune vanhu, kune vabereki. Ngatidzidzei kubatana zvakanaka mumwanano, because when women usually get married zvinoita sekuti iye haana kwaanobva, haana kubva kuvanhu. Ndokomenda yangu yekutanga. Let's treat each other the way we would want our sisters to be treated. Number 2, hiridha kwahiridha ukadana murume womunhu, hiridha ukaramba kuzokumbira uregero, kuzongoxorisa kuti vedu ndavuya pano kuzokumbira uregero, ndiregerereiwo vedu ndakakanganisa bodosve. Hiridha akati bodo hazviiti, wakaramba kusvika murufu. Kuvasikana vai vari kudana nevarume vandoziva zvekuti zvinhu zvingorinombawo. Asi kana mangoona kuti makanganisa masungwa, chingoenda munoxorisa zvipere. Kandichitoxorisa ndiri kuda kukumbira uregerero. Hani moziva kuti ndinotaura malangweji akawanda at the same time. Mungoenda mungonokumbira uregerero. Ende kumidlets is very normal. Kandikatoti munoxorisa munhu musanongesa kuti ndokura kuti kudii. Musarega kuenda mungonokumbira uregerero zvopera. Dzidzaiwo kuti aiwa vanhu havadiwi nawo. Musadanana nevanhu, dananai nevanhu vari single. Ndiyo nyaya dzimbiri dzataona dzanhasi idzi dzekutanga idzi hadzina kuti kwai ndiri kuda mazana. Ndedzekungotidzidza. Ndafunga kuti tishare kuti isu tidzidze. I hope you guys are having a great morning. We have another story coming. Tongotiriga tione kuti tichagona kudziuploada dzakatevedzana here. Asi just look out for the next story. Thank you guys.